Yo, yeah man, hip hop your ghetto. Yo, my name is DJ Sparks ndipo pa Zim Reality ITV. Pana pando bara nyaya dzakasiyana sana kuna nyaya dzinzichitika kuma celebrity edu. Munofanira muchiziva se every movie inenge chingoitika kuma celebrity munofanira kuiziya. Ndinoyana pana apa ndokupa kuremo iona. Nyaya ndine pana apa ndeya Gonzi na producer anonzi Marz. Producer anonzi Marz kana pena singamuziye uyu ndiye anonzi Marz. Akupona kwa wana muzia bozi producer uya agadzira masongs akati wande ndi agadzira panenge pina muchi round nguwa ya enzo esho atinga unakwana song yo pa ndi agadzira ndi agadzira Gonzi song yekuti ndine mabazoka enzo ne mapumako ndi producer wache anonzi Marz on the beat pale nyaka itika madisa pura ayo patakaona Gonzi achiposta ngopost achita achikumba reggae kuma fans achita sorry for delay tufunga pane zvakutibikira sakati mama song akagadzirwa na Marz but izvezvi ndauda ku hana quality ndada kumatangidza futi kwa no limits ndo post yacho that's all ngai amen ukuthi boy ukuthi munhu akagadzira song yakatometa hit ozoenda futi pabhuku akumakisa kuti say but I think maybe pane something behind bozi angaposte zvakadai kana masina quality inongoenda wakanyarara pana kuti poste zvakadai wakutanga kura career yemwe munhu wakutanga kuvhiringidza mumwe munhu kuti atsvage mari bozi at the end of the day tisati kutsvaga mari Gonzi kutsvaga mari ini Sparks ndipana vanhu kutsvaga mari Marz on the beat kutsvaga mari saka kana wakuposta zvakadai wakutanga kumudhisa wakumudzikisira iya ine song yakatombokugadzirira inonakidza yatakanakidza nayo isusu it's very bad ipapo ndoti Gonzi akabhaisa saka ndiye video yani ya Marz on the beat yada kuratidza imwe respond yakatona na Marz on the beat panya yo yakapostwa na Gonzi yaiti Marz on the beat ana beat sada kuratidza video yacho muione muono zvakaita video racho makadi nyika yeZimbabwe starangu ndoitwa Marz on the beat ndini mukomana akagadzira mabazuka enso nemapumako ya Gonzi mukomana ari kuposta pa social media achita ndina quality ingawani inini ndakakubatsira kubva uchiri muchipatara kusvika ubude taive tichishanda tese 2019 yese yakapera uri pastudio pamwe but muzuva ranhasi nangoti nditaure izvi nekuti ndine chigumbu chandinacho mukati memwoyo wangu chekuti unosvika paposta zvinhu pamberi penyika yese uchivaudza kuti handina quality but ingawani ngoma rako naDamascus rekunashipenzi takanyatsoita zvakabuda ingawani tongoti zvese izvi tozisira kuna Mwari ndovanoziva. Maona producer wakazvininipisa producer wakadzati hama yavo asi kufara vakabatikana stiringi nezvakaitwa na Gonzi kuti akuposta pazvinhu zvese azikusa kuti zvimwe zvinoita kuna mudhara ndekubatsira tichibatsirana kubva pamwe muchipatara muita sei zvese zvasingafanira tichizvinzwa but akuzvinzwa nyasi boss Gonzi akata sei akutanga ita chimere kune mukomana uyu asi bo anyway ndonyaya yanga ndinayo nhasi yanga ndonyaya yanga ndinayo izvezvizvi bo ndakati nhasi pamwe unozonyuwa ndati nemamwe mavidhiyo opo but ndonyaya yanga ndinayo izvezvizvi ya Gonzi na Marz on the beat achitaya kuti haya Gonzi achitaya kuti Mwari ndiye anoziya Marz on the beat Mwari ndiye anoziya king but nokuti ndakakubatsira ndakaita sendatogadzira song yakadiwa nevanhu but now makuposta muchitaura izvozvo but nindonange problem yekuna uyo bozi ndiye akatanga kuposta zvisizvo aposta achidhisa aifanira kungoenda kuna no limits akanyarara anyway ipo pekughetto tinosupporta futi Marz on the beat and then kuti kwa Marz on the beat zvauyu kuti sound inosiyana mudara sound yaskid yakatosiyana neyatamuka yakatosiyana neya road yakatongosiyana neya levels yakasiyana neya PTK but tinongonzwa masong achinakidza yese saka pana